Vadikani tinokukwazisai svondo rino here. Tinokukwazisai nekuti tinokutendai nekuti joina kuti svondo rino. Saka ya Yes. tichangoita madiscussions ane chekuita nebhaibheri ngokueni karichai kwese kwamuri. Tinokutendai nekuwana nguva yekuona yekuteerera zvatinenge tichitaura. Saka this week ndaitoona hangu vamwe pasta vaitaura nezve matemptations anoitika muupenyu. Saka there's a way he explained it reminded me of myself, like I actually laughed at myself. Ndatozviseka kuti ndisati ndakura muna Mwari. In fact ndatofamba mukunamata. I used to be so confused kuti sei zvakaita kuti paunotsanya paya kana unotsanya mazuva akawanda pamwe 20 or 40 whatever meni wotoona moto watonyanya kuwedzera kuti matambudziko atonyanya. Saka zvaindinetsa kuti why kuti ukatsanya kuti ukazvipira kutsanya pana Mwari tomboti wakumbira Mwari kuti Mwari ndibatsirewo ndiri kunetseka nenyaya yepatience mwoyo murefu. Saka iwe unenge uchitarisira kuti ini pachangu ndaitarisira kuti kusava nepatience kuchangopera, like just kungopera kubva kwapera. But it never used to be like that. Zvaitoti svondo iroro randapedza kunamata paitouya masituations anoda patience akawanda. Ndobva ndatoshamiswa kuti but I thought ndanamata nezvezvizvi. Why is it like this? Kana pamwe ndanamatira kuti Mwari ndibatsirewo ndiregere zvemakuhwa izvi. Wobva watoona kuti svondo iroro kunouya nyaya dziri juicy dzinotekenyedza nzeve dziya kuti it's so difficult kuti pamwe hausuda kujoina at the same time uri kufunga kuti ndodaira here ndotaura but it's so juicy unotemtwa zvakanyanya kuti ujoine. But Mwari vanenge vachitokutesta kuti zvawakakumbira izvozvo how far are you. I noticed hangu kuti God is so faithful zvakanyanya. Ndakazvinotisa kakawanda kuti Mwari zvaunokumbira zvezve tomboti ndangopa example yemakuhwa kuti paunenge uchida kutaura paya paunenge muchikurukura muchifara muchitaura nyaya vanobva watanga kutaura maybe to comment about someone pamwe unenge uine information iri juicy about that person and then obva wada kuvhura muromo paya unotonzwa mweya mutsvene achiti like pushing back your voice. Saka kana uri munhu asingateereri uya anoignora mweya mutsvene unotoramba unotongotaura like you override that voice of the Holy Spirit wotaura. Saka ndachitofunga hangu earlier on kuti saka this life is sort of like a school, kuti unodzidza gore rese muchiverenga muchipiwa homework muchidii hazvingoperera ipapo. Ticha andozokutesta kuti ko zvataikudzidzisa zvezve manotsi amaita homework amaita what have you learned, makadzidza chii. namwariwo futi kuti the more you grow muna Mwari vanotokuunzira zviri more challenging, machallenges akakura kupfuura like anenge achikura according to your growth. Haaramba achingoita semwana mucheche. But manje isu nekusaziva tinoti panouya challenge iyo especially kana yakakora kuchema nekucomplaina kuzvirovera pasi kuita kunge mwana uyo ari spoiled amemwe. Usingazivi kuti uri kutofoira test iyoyo uchaizokorora futi because mukingdom yaMwari pane mudikana aitaura achiparidza kuti hanzi mukingdom yaMwari matesti emo haafoirwe kana kuti haungofoira zvopera unoramba uchingodzokorora kusvika wamuchembera. Because God wants us to grow. Mwari vada kuona tichikura. Pane vhesi iri kuna James inotaura kuti izvoni rege ndiverenge ndiende kwairi yakati izvo James 1 verse 2 anoti hanzi my brethren count it all joy when you fall into various trials
knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, which means it's a work inenge ichitoitwa mauri. It's not just a test nje, but isusu nepfungwa dzenyama tichitofunga kuti ndaraswa, Mwari vandirasa, ndakakumbira izvona zvazoitika, ndakavakumbira patience, ndakavakumbira joy, ndakakumbira love, and look what I'm getting. I don't understand this. Not knowing kuti izvo, that's how he measures your progress, your growth. Saka, yeah, the last verse yandoda kungoverenga ndiri kuna Matthew 13 verse 23 inotaura kuti wakakusha muvhu. Inotaura it's about munhu akadyara mbeu dzakawanda wanda. I'm sure munhu vanhu vakawanda vanoiziva. Vasingaizivi motarisa kuna Matthew 13. Toda kutongotaura verse 23 yacho. Inoti hanzi wakakushwa muvhu rakanaka ndiye unonzwa shoko akarinzwisisa. Ndiye unobereka zvibereko, mumwe achiita 100, mumwe 50, mumwe 30. Which means shoko raMwari rere hariwire pasina. Shoko ratinonzwa muchechi rero uchinyora manotsi week after week after week. Mumweya is not for nothing. Unotesterwa shoko iroro racho. Saka manje kana rakawira pavhu rakanaka, richabereka zvibereko zvakanangana neshoko iroro. Saka tisaore mwoyo patinotestwa paipai according to zvatakakumbira Mwari. Ndokutokura kwacho, because kana usingatestwe, how do you know kuti wapfuura apa, wakwira, wabva apa waenda apa? You can never. Okay, haminoti vamwe vangu vane zvavanoda kushare nhasi. I just want to speak on what you were saying, is kuti unongochifunga kuti kuda kana watsanya matambudziko acho ese anobva atoti bhabhae zvatoenda zvotopera zvakadaro. Because I think nyange muupenyu hwese, even me, I also think the same way, kuti Mwari kana ndanamata zvinofanira kubva zvatongopera. Ndotorememba imwe hama yangu ndichiti namata kusvika ati nezvekunamata kwacho ndakutosiya, because it seems kuti pandinonamata matambudziko acho anobva atoita fire. Saka kana ndisinganamate paipai panenge kusina hondo. Saka zviri nani hangu ndigare ndisinganamata. But ndokuudza kuti chatisati tanyatsokura muna Mwari, chandoda kukura ndechekuti kana the more you pray, handiti ndo Satani paanobva aona hondo dzakatoziva kuti uyu munhu aakupunyuka. Saka Satani anenge asingade kukutendera nemadhimoni ake kuti upunyuke, nekuti anoziva kuti ukapunyuka iwe hausingopunyuka uri wega, uchapunyutsa nezvinoteera mumashure mako. You are also praying for yourself, you are praying for your family, you are praying for friends, you are praying for your church, uri kunamata zvakati. So anenge achida kungogara achiita sei, achikudzikirira pasi chetewo kuti uone unge munamato wako haushandi. Ndofarira pane vhesi inonzi redeem the times for the days are evil. I think zvinongoratidza as well, kuti hanzi, I'm just going to read it. Iri kuna Ephesians 5 verse 16. Inoti mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akaipa. Saka musava mapenzi, asi muzive kuda kwashe. Regai kubatwa newaini, nekuti ndipo pano kusazvidzora, asi muwanze nomweya. Mutaurirane pakati penyu mapisarema nenziyo nezvimbo zvomweya. Muimbire muridzire Ishe mumwoyo menyu. So ndofarira apo vhesi yacho painotaura kuti musava mapenzi asi muzive kuda kwashe. That alone inotibatsira sezvataura naSister Doreen kuti hanzi inini ndaitoti ndichitsanya ipapo makuhwa ayaye ndopaive vanhu vanenge vane nyaya dziri juice, zvokuti unobva wanzwa kuda kuti utaurawo mumakuhwa imomo. But ipapo vanoti hanzi musava mapenzi asi muzive kuda kwashe. Saka tikaziva kurindira nguva, when we know kuti I am praying, bhaibheri pane panotaura bhaibheri kuti hanzi ngwarai senjiva, pane panotombotaura kuti hanzi ngwarai senyoka.
because nyoka yakangwarira inongonzwa like mafootsteps yakutohwanda yakuenda somewhere. Saka mweya mutsvene, you know, when you are praying, it's my prayer as well kuti Mwari ngaatibatsire kuti uwe so conscious, you know, kuti like Sidoni zvataura kuti unobvunzwa mweya mutsvene wakuti ayo wakuda kutaura zviya zviri juicy zviya kuti uzive kuti ungano idzi kadzi there's something that they want to take from me. Ndandichitsanyira zvakati now ndakusangana nezvakadai zvakafanana naMozisi paipe paanobva kugomo anyorerwa tablet naMwari yemirayiro, anosvika nehasha unokandira pasi tematablets aya. Hasha dzakamukurira kudarika kukosha kwanga kwakaita zvakanyorwa pamatablets anga abva kunobva kuna Mwari. Saka we have to be very clever, we have to redeem time kuti tizive kuti izvi zvinoda kuuya kuzotibira izvi. There's something that they are after matiri, you know. Saka zvinoda kutibira. And ndofarira Bible rinobva rataura kuti hanzi tinofanira kugara tiziva, fully knowing all the time kuti isusu we have victory through Jesus Christ. Pane parinodaro kuna 1 Corinthians 15 noti hanzi, but thanks be to God which gives us the victory through our Lord Jesus Christ. So ndinofarira kuti Jesus is always available for us kuti tikunde all the time. Saka atingobatsa, ndoda kungokurudzira mumwe nomwe kuti agarai tiri panguva yekunyengetera uye tichiverenga shoko raMwari. Because when you are praying, when you are prayerful and when you read the word of God, unokunda, yes, zvinotouya, but you are certain, you are guaranteed kuti uchatokunda, you are going to be victorious. Nekuti munhu wauri kunyengetera kwauri haasi mukundikani, mukundi nokupfuurengedza. Saka dai Mwari vakaramba vachingotigonesa, you know, that we nyangwe zvakaoma sei, let's not move away from prayer, let's not move away from reading the word of God, because tinokura ipapo ende tinosimudzirwa kutenda one level tichienda kune kumwe, tibva pane kumwe kubwinya tichienda kune kumwe. Saka kurudziro yangu ngatigarei pakunyengetera nepakuverenga shoko raMwari. Amen. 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 Ndinoda kungokurudzirana nehama dzangu zvavataura. Handina zvakawanda zvokutaura zvangu. Tikatarisa pana Galatians chapter 6 verse 9 inotaura kuti inotaura kuti zvino ngatirege kuneta pakuita zvakanaka nokuti tichazocheka nenguva yakafanira kana tisingaori moyo. Saka zvinongobatirana kuti zvinhu zvaMwari zvinoda patient. Dzimwe nguva tinoita tichifunga kuti maresults anonoka, but zvinhu zvaMwari kana tikaita nemwoyo wese tichirevesa tichiziva kuti ivo Mwari vanotiitira, ndinofunga kuti hatizova vanhu vanoneta, because dzimwe nguva tinogona kuneta, tinogona kusaona maresults now, but kwatiri kuenda tichinoona maresults akakura kudarika zvinobatika zvatinofungidzira dzimwe nguva kuti dai ndawanamba kana kuti dai ndawana chakati, but kwatiri kuenda ndokune maresults makuru. Saka tikasaneta kuramba tichiita zvinhu zvakwaMwari, Mwari vanozotipa reward nenguva yavo. Saka ndizvandingoda ngotaura hangu, kungozadzisa zvachitaurwa nevamwe vangu. Amen. Amen. Vadikani, ndo shoko ratinaro nhasi. I hope mabatsirikana. Sezvataurwa naShuvai, pane vhesi iri kuna either 2 Corinthians or 1, I forgot, but inotaura kuti hanzizvo the sin, like the unseen is eternal and the sin is temporal. Like zvataura naShuvai kuti pamwe dzimwe nguva unonge uchinamata but uchitambudzika kuti hapana kana result. Pamwe mwana wauri kunamatira chai, pamwe muri mawako or anything, and then zvoita sekuti hapana movement, hapana progress. But shoko rinoti hanzizvo the unseen is eternal, the sin is temporal. Because isu nemeso enyama tinongoona zviri zvatakazarurirwa naMwari kuti tione, but mumweya pane zvinenge zvichiitika patinonamata paya. Mwari havaiginowe munamato womunhu.
pane vhesi iri kuna ndasambopulana kuiverenga, but let me just read. Iri kuna Psalm 66 verse 20. Let me just go there. Verse 20 inotaura kuti zvo, blessed be God who has not turned away my prayer nor his mercy from me, which means hapana prayer Mwari yavanoignora pasaidi. Zvandamboreva kuti in the spiritual realm patinonamata pane zvine zvichiitika, pane mablocks atichitobuilda mumweya kunyange tisingazvioni. Saka our message today ndekungokurudzira anyone ari discouraged out there kuti don't give up. Usambofa wakaita give up pamwe chifunga kuti hapana chiri kubatsira, hapana shanduko, mwana wacho haasi kuchinja, or whoever that is, or whatever situation you might be. Zvandambotaura kudhara, kune mumwe pamwe ari kustruggle kuregera kuputa fodya chaiko chaiko, but anotoda Mwari, you know. Mumwe munhu kumwawawa chaiko, but anoda Mwari. Kuti paanenge auda kuregera paye ndo pane moto unenge watowedzera kuti wakaipa anotowedzera moto. Unobva wafunga kuti hazvibatsiri izvi, ndakamboedza kunamata zvakaramba, ende ukatopusa unotogona kutobva waregedza zvachose kunamata, wototanga kuenda kubhawa full time, because in your thoughts nemaonero ako zvaramba. But it's just, that's how the enemy works, and that's how he presents zvinhu pamberi pedu kune munhu wese. Saka don't give up. Don't give up on prayer. Don't give up on praying, even for vana venyu chaivo chaivo, kana murume wako, kana hama yako yawane makore uchinamatira. God hears all those prayers. So that's our encouragement today. Saka regai tibvare tozokuonai futi svondo rinouya. Muve nesvondo rakanaka, mushare nevamwe vanofunga kuti vangangobatsirwa nemeseji. Vanenge vasina kusubscribe, you are welcome to subscribe so that you can always hear every content yatinenge tichiposta. Tinamata. Aba tinokutendai manheru ano nenguva ino yamatitendera. Toda kunyengetera Mwari pamberi pechigaro chenyu, tichikumbirira avo maybe vari kustruggle kuti vangoda kuti give up, nekuti pamwe vane nguva vachinyengeterera certain situations. Pamwe mumwe ari kunyengeterera mwana wake chaiye ende haasi kumboona kana shanduko. Mumwe ari kutambura kuregera some certain habit, haasi kuona kana shanduko. Mumwe ari kunyengeterera hama yake, or whatever situation. We just pray, we are praying and asking you for mercy kuti akateerera abatsirwe. Mupei simba kuti aramba achienderera mberi. Mupei simba kuti asaite give up pakunamata, asaite give up kubatirira muna Mwari. Nokuti shoko renyu rinotaura kuti trust in the Lord with all your heart, lean not on your own understanding. So tinokutendai manheru ano Baba, tinokutendai nekuti munoda vanhu venyu, tinokutendai Jesu nekuti ndozvamakafira kuti vanhu venyu vaporeswe, vagoona denga pakuguma kweupenyu. Mazviita henyu Baba vedu, nemuzita raJesu. Amen. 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 Amen.